Mbare yazviita zvakare. Ukapusa vanhu vacho vanokuita source of income. Ladies and gentlemen, iyi ichenjedzo yandauya kuzogoverana nemi, especially nguva ino yefestive season yatava kusvika. Ana mbavha vanenge vari pabasa rekurova vanhu chadonha, especially kunzvimbo dzakaita sana Mbare, Harare CBD nenzvimbo dzinoungana vanhu vakawanda. Izvi ndazvitaura mushure mekutenderera kweaudio yemumwe mudzimai akarohwa chadonha kuMbare uko mushure mekunge aenda kunotsvagawo zvaaida asi akazobva ikoko asisina mari atambwa chekuseri. Kusangana kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndoda kukuplayirai audio yamai ava vachitsanangura muvharirwo wavakaitwa kuMbare. Asi kana mapedza kuteerera audio iyi, ndinokumbirawo muuye mucomment section muchitiudzawo zvamakasangana nazvo pamakavharwawo kana kubirwa neteam Chadona. So ndaenda kuMbare, ndandichida kutotsvaga skirt yandandichida kutsvaga. Kwakumira patable pamwe so pandandichida kutobvunza skirt yandaida kutotenga kubva kwaita vakadzi vabva vanditi nhai moms chii chinotanga Christmas kana New Year bva ndatongoti ah, iNew Year bva ndaseka. Ndopavabva vatonditi ah makorokoto matohwina bva vandikandira t-shirt zvikanzi kune promotion yetobacco yeTIMB e, saka matohwina t-shirt vabva vatondikandira mat-shirts vanga vada kutondipa ari two zvikanzi uyai mutore makepe enyu ndobva ndatoramba ndikati hano ah, handina pekumaisa and handichipfeke so don't worry it's okay handisi kumada saka ndopavabva ada kuramba t-shirt yandakuda kumukandira t-shirt yake zvikanzi t-shirt haikandwe pasi ndeyesatanism hazvikandwe pasi ndezvesatanism Huyai kuno ndikuchenurei. Vatanga kutibvunza kuti maita nekuziva here kana nekusaziva tototi ah taita nekusaziva. So ini I was a bit like stubborn. Randichiri stubborn like. So mhoms vari stubborn vakangwarisa vanoda kuendeswa kumwedzi kasingaperi. Hee munozofara here kunzi mukamhoresa munobva afa kana kuti monzi makaromba kana kuti vanonyanya kutanga kufa toda kuchenurai. Bva vatanga kuti furidzai maoko enyu nhongai nhombo mune pfuma yamuinayo here. Sai ndatombovapa 10 zig zvikanzi ndopfuma yese yaminayo here bva ndati imwe imari yandinayo ndeyekubasa zvikanzi tiri kuti unzai pfuma yese yaminayo toda kuichenura saka ndopabva ndabva ndavapa ne20 dollars andandinayo varamba vachitanha kuti mune mari here ndikati o oh, coupon iri kana muchida coupon because munogona kutitengesa ne30 dollars kana mari iyo yamuri kuda oikupon zvikanzi tiri kuda mari chaiyo hatisi kuda coupon zvikanzi tsikai mari yenyu Tatsika Maria nhongai nhombo izokandai mudare rangu iri mamune chinenge chinhekwe like izokandai dare rangu iri mudare rangu iri takanda taitiswa zvese nhongai nhombo izotsikai pamusoro apa tichingotiswa zvese zvese nemusikana uya vatori vasikana vanenge vakatozora malipstick vakatorukwa musoro zvakanaka vakatopfeka maskin jean vakatowanda vanhu ivavo chitori syndicate zvandaona ndadzorerwa mari yangu paya zvikanzi hatisi kutomboda kutora mari yenyu because vabva vabvunza kuti munoshanda kupi bva ndavaudza kwandoshanda bvanzi hatisi kuda mari yenyu hatisi kuda mari yenyu ndadzorerwa mari yabva ndaramba ndakabata mari yangu muruoko but ndofunga vabva vakodha nevamwe vavo saka ndati ndichinodarika pamwe ndichoti aregai ndindi ndichibuda munomu muno Mbare after ndaona experience kati aregai ah, ndibve kuno kuarea kunoku ndidzokera hangu ndiende kutown pandadarika nepamwe zvikanzi mama imi furidzai maoko enyu madarika nepadare pangu musati madarika munhu munotanga kuti ndokumbirawo nzira tatorwa futi taendeswa futi iko kuya tsikai nhombo nhongai nhombo uyo azobudisa chikrosi chachine chitanda chakamonedzwa nemachira eredhi tsikai negumbo rekwaleft nhongai nhombo furidzai maoko enyu pfuma yenyu iri kupi tsikai pfuma yenyu unzai kuno yaiswa bute paya pfuma yenyu deidza hanzi sekuru ana mheno mukomana abva adeidzwa auya achenure dare rangu ah, it was terrible mukomana auya nhonga inhombo ye matyora mhiko ndati nhonga inhombo diki imi maakunhonga mazihombe chizotaurai kuti sekuru tiregererei taita nekusaziva isai mari yenyu muyaiswa muchijira cheredhi matyora mhiko patazotarisa mari mujira maamusina. Handizi neumwe musikana wandandinaye, mukadzi wandandinayewo anga akachena chena, akati, "He, muwallet mangu mamune $100, hamuchisina." Avatambidza $32 yavavatambidza, yazanganiswa neyangu dzese, papasisina. Ndopandazovabvunza kuti, "Kana matora mari yangu yese, ndoenda neyekumba?" Zvikanzi, "Mirai tikutsvagirei mari yekukwirisa kombi." Zvikanzi, "Hambuya imimi, ndokupai 2 hours yekusvika kumba kwenyu. Masvika pabus stop penyu, munodonhedza nhombo yamanhonga pano one, munotaura kuti, 'Sekuru Malawi, tiregerei, taita nekusaziva.' Muchaona pane $60. Maona pane $60, imi munongotora 20 yenyu chete, imwe 40 mosiya iripo." Bva ndati, "Alright." Saka ndokupai 2 hours, chiendai pano nekukasika, chiendai pano nekukasika. Ndibva ndamubvunza kuti, "Ndoenda nekupi?" Zvikanzi, "Endai nekuseri uku." Bva ndaenda, bva ndati, regai ndizviendere kumba." Ndabva ndafamba netsoka kuuya kuTotal, bva ndakwira kombi, bva ndaya kumba. Ndatotarisawo pabus stop pacho ndichida kuona kuti mari iripo here. Handina mari yandaona. Ndatodzokerapo ka33 chaiko, hapana mari yandaita se yandamboona. Ndokubirwa kwakuita vanhu kuMbare, kuchinzi satanism, satanism, ye monzi makaromba. Inini seni ndabva ndatonzi mai ava vakangwarisa, vada kuendeswa kamwedzi kasikaperi. Ndopandabva ndazomubvunza, "Toda kundiendesa kumwedzi, ndakutadzirei? Mhosva yangu ndeyei?" Vambe vakatongwarisa, vatori stubborn, havasi comply. Vatooneka syndicate, vamwe vanotoya vachitoti, "Hei, chingoteererai, complyai, itai faith." Vanhu ava ndevemushonga, tinotovaziva munomu. Timu rinototengesa muMbare rinenge rakawadza matebho, vanenge vakatotarisa vanhu muchiitwa yese yese. Hapana kana anotombosimuka kana kuti anokutsonya. Ndatombotarisa, ndikabvunza vamwe kuti, "Chiiko chiri kumboitika muno muMbare?" Hapana kana andipindura, hapana kana anokutsonya kana kuti akuzivise kuti zviri kufamba sei. Ndokutraumatizwa kuri kuitwa vanhu kuMbare. Matishets, ndatoona vanhu vakawanda vanga vachishungurudzwa nevakomana iva nevasikana ivava, vanenge vakawanda.